Ngeni taura pamusoro ndimanikidzo zvakadzama namaya tindipase pakati tigovane zvinhu ndichita kwete mutemo utendere izvo kana tichida kuramba tinorambanirana pamavo ndine wiki nehafu ndichidya sadza pomuningina wangu kuti mwevhireki chigwiro chiri chochi chokuti ndipaimba nenhu nepakati tigane zvinhu ndine mwedzi nehafu andipa gumbezi rangu ndisingarare naye achiti wakangondiguma ndikuenda kumapurisa kana wanzwa shungu dzokuda mukadzi enda unorara naamai vako. Saka inini zvakandirwadza kubva ndaona zvakakodzera kuti ndinomhan'ara kuna mukubvu. Changamire chihwiro kana kuti zvikonzero zvokuti ava vazosvika point yo takamboramba asi tarambana tanga tine mombe yatikatenga hadzi yatikaona zvakakodzera kuti iite mombe youmai pakurambana ikoko. Saka mombe yendisati ndanoitura inini kunana atezvara ava vakabva vaitinha nehasha nechisimba pamberi padombo. Akanzi nadombo amai kwete patsika dzedu hatidaro inini dombo kana kuti murume wenyu ndiye anofesana nanatezvara. Shuwa ava nechisimba mombe iye vakaenda nayo vaenda nayo mombe iye yakanosvika kubereka. Ine ndakazoenda natezvara ndina dombo tichida kuti tigadzirise nhau iyi yanga pamombe yanga yaenda ne tsano wakandanda nokuti ndanchida kuti mombe ichinyorwawo mulistiwo ndizikane kuti mukwasha abhadhara chi mombe. Tsano akandanda vandandama kudaro takatanga kunetsanano ava kuti kotsano vandandama sei iwewo mombe wakanoti kudiko iwewo. Shuwa ava vakarizonoudza tsano vai kuti uko hakusi kugarika nonhauyo mombe ana tsano vangu havana kutadza vakabva vauya kumba kwangu vakati mukwasha takuda kuti tichidzimura mhere nenhauyo mombe. Zvatakuita ndezvokuti takukunyora mombe mbiri mulisti youmai nedanga. Ndakati aiwa anatezvara hazvina chakaipa asi mukwasha unomhosva nesu wakatisvibisa iwewo wakaenderei kuna mukubvu uchitaura nenhau yomombe. Ndakati kuna mukubvu ndaenda kunonzwa tsika dzedu nokuti ndovakuru vedu omatunhu. Imimi makasamonwa here kuti muti ndakakunyadzisai ndakakuendesai kudare here kana kuti ndaibvunza tsika. Akati aiwa wakatotisvibisa izvozvo tikuda kuti ubate huku. Ndakati huku yacho iriyo mari hanzi kana wakangotipa webhazi inokwana bhazi kubva kuningi kumadzamani kusvika kwaRari. Ini inokuona kuti baba wangu wakambouya upamba vakati vanangu handamari yobhazi vakati vanangu handina mari yebhazi. Ndakaona zvakakodzerawo kuti ndiwapewo mari yanga yakafanana neyababa vangu iye 20 zvisinei kuti $5 yaikwana. Chakasara chiri chahwiriri noava kuti wewe wabvuma mhosva kunana
sadza vati mkwasha mukadzi wako mwana wako saka tsuro yarohwa negwenzi mombe yakatadza kuuya kwatiri ichibva musha mako kuiwe wakuda kuzviita mutsvene seiko isitapiwa musha tiri vaviri akati kana mari iyo ndatotora mukadzi uyo hana kutadza ndikambosungwa ndikaenda kujeri uyu mukadzi akandinunura ne40 years kujeriko akandibuditsa semudiwa wake akaitora mariyo uyu mukadzi uyu hana kutadza patikakonzana akandipa 100 years yokuti ndagamuchira kuchengeta vana vake musi woyo mukadzi yeye akaitora futi mariyo 160 yakangotora ndakabereka vana vaviri matwins mumwe wacho anorarama nourema hwenjere anotituka pamberi pevana vake kuti zimukeya ndiwo wakafanisa mwana yeuye pamatwins iyo yaye akanditi manje hapana zvonondita nekuti growa inini ratiri kurimisa nderangu inini chausiri kuziva ndechokuti kutaura kwatiri kuita kuno inini ndatova nomunda kunyamahumbe kuchavakadzi bhudhi vangu ivo vaivo ukatoona vachiya kuno vatenda nokunyamahumbe vachinditengera munda inini nokubatikana changamiri uyezve anoti iye inini ndino Mungu vana vake ndivo vanoshandira inini saka pamusha pangu hapafanire kuita pfuma nokuda kwokuti vana vake vanosevenza chaizvo uyezve dziri nhema nokuti izvozvo vana vakuenda kuchikoro asi tisi tikuita zvenezvo vana vachova vanozvipatsanura seiko vachizokunda inini kusenza kana makafonera sabhuku kuti muvhireji mako ndipe vanhu 4 pavanhu 4 ipapo vanosenza nesimba hamushaye zita rangu ipapo hamushaye zita rangu inini saka zvandirwadza kudaro mukuchungurudzwa namaya ndakashedza dombo yakuno amai ava vari kuti vakawana munda kunini kunyamahumbe kuchavakadzi amai ava vari kuti upenyu hwako huri mumaoko mangu anytime is tea time tinokupfuudza inini nokutya kuti murume wokutanga wamai ava akafa zvisina tsarukano patakauya ini ndakashedza dombo ava havana kupokana kuna dombo akati zveshuwa babava upenyu hwavo huri mumaoko mangu zveshuwa babava havana kupokana saka inini changamiri ndikushungurudzika ndatatamusha sadza ndichaja bonda pasisina kureva kuti rodzi racho rapa ndakati rega ndichibvuma umwende ndiende kuna changamire vapatsanure navo pamusoro hongu kutaura zvimwe zvacho handichaziva nokuti zvawandisa asi zvimwe zvachora nyaya yasvisa kuno kuyese ndangatoda because zvizhinji zvarasika zveshuwa nyaya yatangana yekuti tigowana zvinhu nyaya yaita kuti ndisvike paipapo inyaya mari yavari kutaura zveshuwa achiuya kunoroora ndikati mari yenyu shoma kana mwedzi 100 handinomboti undipe kana kuti akuite sei ndichisvika achisungwa zveshuwa chisungirwa maintenance yemukadzi wakanga nayo ndikasvika ndikamununura ndikati musha wedu watiri kuita sei mukadzi wake akaenda akatakura zvinhu zvese ndikasvika ndine ngoro pamba singa rimwe 40 ndikasvika ndikati baba mwari upenyu mazuva ano hwawe kurima ngatipinde mugomba tikakanya zvitina tikavaka mabhani edu ngatichange kurima tarima
garden ngatifenzeredzei tise wai taisa garden wai takushanda tane zvinhu zvedu iye zvine zvigarden rinofunga ndane 3 years takavakisa garden rine nzimbe handina dora ndinodya mugarden nzimbe ndedzamachira vakaenda nokuti ndivasiya vatsvaga mbeu nzimbe dzanga dziri kukona zvoshiva dzakasiwa namachido vakaenda asi garden rinwanira tikavakisa raita 500 ndakabhadhara 350 nokuona zvanga zvakitika because takaripedzisa profit yako pamugarden asi ndaenza muna chavo ndomusha wacho iri inga vane tanga tichibatsirana ndanyarara baba vazhizha kumunda chaiko chaiko vanonzvenga manzi kunonzi kunzvenga kushanda vanoshanda mukasvika pambopo pane zvimadhemu 3 zvokuti kana mati vane nungo vati kumunda ratavheni kubva sora rekutanga rechituhava rezive vati takaita mabhiri anosvika kuma20 vabvunzei kuti ndikuwanyepera here vachiti ndiri kuvaka mukadzi ndikati kwese apa nokusiri kushanda baba wakaenda kunovaka kwari kwaka vanouya nemari pana vachiita sei kati ndakanasendera ndakaita sei kubva ndatanga kugara vakati kunyange vakati ndiri kuenda kumaricho ndaona basa usafungidzira kuti baba wacho ane marumba uchiti hanzi ndeyemhuri yakabva naye kumunda ndiye tinofanira kuita sei saka ine ndinye ushungushungu nokuti ndine vana vangu 2 akandorora ndine vana vangu 2 uye ane vakewo 5 vake vakaenda naamai zvikanzi vana vachiri vadiki haisi pressure ndichisvika handida kuziva takasungura maintenance kubva ndauya zvine zvakuna mari yemaintenance inei gore rega rega ndichikuwafoja mari inoenda sei bati ndakakudzai tisadza chero chero rinodya mwana wangu ndere kutukirwa nzimbe dzandiri kutaura vakamona achidya nhasi ndanyarara mangwana kangatana kadikidiki notukwa nzimbe dzakaona dziri ikauya hama yangu tikuirirana tikusekererana achikorerwa nzimbe mugarden achingoenda chete kungoti koso hanzvadzi yako ndakamurongedzera nzimbe mugarden kusaka chandinozoti ndechangu pamachii pane mango manzo pane masau manzo mwana wanga anonzi sau mirira kudye sau rinorikana bva mumuti haufaniri kukusha masau nemamwe andirakaita mbudzi anorinonga sau mbudzi yakagarira kuti sau ribve mumuti ndidye onzi iwe mwana ndiwe nhonga sau ripi naye konhei baba imi inga pandakauya pano nekuchiona kuti saka inini murume wendefungidzira kuti pamwe tikunotanga musha munyowani sezvo iye ane wake ndine vangoti wakafirwa tikabatana tadzichengeta handisi kumboona chinonzi ruda iye kuti ndakatozvisawo mumbuto kungoti koso pano panoti inini pano panoti inini pamba pangu panoti ne baba mwana musha manga magara muinawo kare kutumei kutsvaga weniniwo chiko manga mune zvenyu zvakakwana makadimbogara mangogara nemango dzenyu negadheni yenyu kare kungoti koso pano panoti inini pano panoti inini ne baba mwana zvichiri zvega here saka panisazotiwo pangu pacho ndepapi kushanda tiri kungoshanda tumba tanga tiri pandakaenda nemubhedha neodrop takatadzawo pana tikanogara mukitchen manzo kabedroom kakaripo ezvinezvi ndakavakisa 3 room house ine 27 marata but kungonzi koso hapana chavo ndakambooneka zvari kutaura ndakaenda ndakati panapa ndiri kuona pane musha wangu inini asi vana vangu hapana chi vana havana kukura mwana ari grade 7 mwana 3 years but kuchengeteka cheko cheko hapana chandikaona asi akatevera akati aiva mamwana kumwe kunenge kusaziva tadzokerana ngoma ndiyo change handina kuiona svikari nini ndazoti ipapo pachena pandikatora kuti ndizotora iri yemombe yakutora kuti yehumai ana bhuti vakatora vakatogadzirisa zvari kunotaura kuti mombe yakatonyorwa 2 uri kudyira futi because mombe yakabviswa August zamiri rakazobereka gore rinouya May but ana bhuti vakati zvine zvepfuma zvichandinongoda chiri kuti vana mugare zvakanaka vakazvitambira zvakaoma kudai kunyange zvanga zviri zvekunyepa nekuti chinonzi ndabvisa mombe 2 mombe ichibviswa atezva mombe yangu ine zama yemuione zvobva zvanyorwa handiti ndipapa wakanyoresa kunani hapana oraiti pawakaonayo kuti mombe yane zama handiti kuchinokuti asakaenda atezvara vasi hama yakavo sibaba vako here baba inini zamu remombe ndakanonoka kurita sei kuriona asi ndazoriona mombe yachi maoko menyu wakaenda here hauna mombe ikasvika pakubereka vana 2 yai amai achi 3 ndo paakazoenda asi hama dzanga dzina kuoma musoro vakasvika vakaita sezvipi naye saizvozvo nhasi uno nyaya dzosvika pazvese zvinyaya kunzi inini handichada vana vako pano ndikati inini vana vangu sekuziva baba vavo vakafa ambuya amai akabereka amai vakafa vangu inini amai vakafa vangu vana handina kwandinovapa nezera ravainaro handingamboti ndikajesadza pana pamwana wangu ari oraiti kana vevati nini ndomanikidzira vanangu oenda
uchaitawo here sezvandiri kuita panapa makore sandagara panapa ndikutumira mari kune mukadzi wako kunyange wana asiri kugara panapa umwe atofomufomu ari grade 6 ari grade 6 akafudza mombe akusi kushanda here kangu kari grade 3 yazvino ndokanofudza danga rese remombe handiti tichishanda kumunda zvandikutaura kumunda anoshanda asi anonjenga kutonjenga chaiko chaiko zvinozodzwa kuti munhu kwete kuti inu pamwe akatashoraniino kuti ndindinechi ndina vana varipo ati tinokoshanda ndikati vana vangu kufirwa kwakoma shandai ndokuti muende kuchikoro ndakati seni mashandira kuita vana vangu pamusha pemurume gore rekunzi wakaenda kumusha kwavo sadza rawaidya nechikoro chavari kuenda ndechavari kuenda wakaita sei asi development pamba pemurume ndendaita sei kusvika ndozoti vana vako inini handichawada pano ndikati its okay inini vangu vana apa ndokwanoenda sei kwavanoenda kusimuka kwangu inini pano nevana vangu takatoita sei kana iwe wati inini vana vangu hauchavada pano zvereva kuti neni ndakatoita sei ndakasimuka mwedzi wese wari kutaura kunzi hanzi Nyaya Bonde anotanga kupfeka matrauzi ndiani akaita 3 weeks achirara nemabhachi ndomutemo wangu nomba kuna baba regetinanotakaita sei nai ndomutemo wakuda baba nhasi atidzoka ndakati ko nhai baba mwana zvaita sei kopesa apa pepeni atikanisana nenyaya yevana idiki handitika inyaya inogadzirisa bhati ndima akatanga kuona makati bigwirire mabhachi ko nhasi zvaita sei zvikanzi ndine basa rechi ndikuda kusimbisa mimba tikatoda kusimbisa mimba inini hausi kundida asi mimba yandikatakura ndeunoita sei inini hauna basa neni allright kana iriye mimba ndedu tese ngaizvodziwa kusvikwandudzwa kuti ama mwana aiwa iwe uri wangu tichizviitira muruda kwete kuti in search of mwana wandakatakura nokuti atinombonetsana nenyaya yekunzi nyaya yevana isiyo yevana nyaya ingatiita ZVINOITAWO Bonde asi iwe ndewakatoenda semuno ndewakatanga handiti takanyarira pesapa takanyarira zvakanaka ndakamirira kunzi ndikanzi iwewe usiriwo nempindura nyaya yevana nyaya inoenda kuna atezvara akaenda nasadomba wake kuna atezvara mhinduro yakaenda inina ndinomboita sei handina nasi mudze mangu handiite sei pasina nasi ndikangomirira kuti ana baba vangu achati kudini but adzoka kubva kuna ana baba vangu ichindevhiandra manzi ndakamudza kuti ndabva kuchipatara kadhiri ndanzi ndiende kusikana ndakashaudwa hama dzangu dziri kuzviziva pamusoro pemimba iyoyo saka inini ndefana kutanga here ndaenda kunosuma hama dzako kuti mumba ndakuda chi uyezve kana iwewe neni tatadzirana kunyange ndikanzi ndasimuka nhasi mwana wangu agara kwandukaende kako uri kumita sei uri kutomuchengeta nokuti ndewari saka handingatadzi kufudza iwe kuti kuchipatara ndanzi ndiende kusikana akapopota tikaisiya musiwe handitika mangwana acho akamukirira chamuri kugarira panapa chii ende kumakwenyu kune nhamu mashako ukienda makungodzengera panapa nevana vako ndakati baba mwana inini panapa handisi kuita sei handisi kubva nevana vangu pamukandikonza inini makatoona ndine vana vanyu ende sai zvinodiwa baba kana musingandipamweni pagupuro rakaenda ndakabata kupi kumba kunoratidza baba vangu kuti inini baba ndarambwa nekuda kwerageji yevana vako awo yese yakutora kuti hanzi endekorana namai vako handiziwe handitozviziva ndototanga kuzvinzwa pano nhasi kuti takambotora nyaya yekunzi amai kunzi hanzi endonora handizvizive netanga kuzvinzwa pano kutotanga nyaya iripo yasvitsa kuno ndakamudza ndisingafundira kuti nyaya iri kuya kuno takati shamwari nyaya iyi akandichiva ndonotora hama dzako ini ndotora hama dzangu totaura nyaya iyi ndikutarisira kuti hanzvadzi yanga kuya mangwana totaura nyaya ndakashambisika ndiri kuona tsamba yakunokuya kana kuti tigarire wekwake newekwangu hatina asi ndakaona tsamba yakupi yakuno mushure momwe ndati nini ndipewa simba rangu rokuti ndikwanise idumba randinaro ezvinezvi muri kundidzinga nguva inei munda wese takapedza kurima kumunda kwenyu kwanaka ini nezvinezvi makunditi ndiende tiri kunotangira pai nepani nguva pane zvandakashanda ndipeiwo mambonza nyaya yemunda handiri munda akataura zvikanzi ibvai pano newanako minde sei muende ndikati paipa ndikamboenda pai ndakaenda nechiramwa ndii ndakasimuka ndakangoenda pane chandakaita sei ndakasiya ndikati muzondiigirawo mavata yangu kana mukandiigirawo tworufu masara yenyu nepai muzonditengerawo akati ndokutengera kunze kwachena hakuna chakaita sei ndikati this time inini ndikuenda nezvinhu zvaandinayo nezvinhu zvangu pana handisi kubva kusvika mandipewo zvinhu zvangu itombondipewo two kwangu twacho zvamati hamisi kundida inini vana vangu pano nditsvage panoti pangu pakasununguka pandinokwanisawo kuchengeta vana vangu ava zvikanzi sei wataura kudaro wakatotenga kare stendi ndakatotenga kare stendi mune mari here pano patikambo yatikashaya kana kuti mune musi wataita kana kuti mabhajeti edu mavhocha ese efoja anouya pano pane musi watikambokakureta tichiti mari yashaika iyo stendi yachinombotengwa nemari iyi yamutaura kuti ndakatenga stendi zvokunzi hanzvadzi yangu zvese zvandakuzvinzwa
but ndakazozvinzwa zazara village rese inini mudze dzangu asati andudza feafe but village rese rikusanangura kuti hanzi hanzvadzi yenyu akatenga nepakatorwa nehanzvadzi yangu kunzi nekuti sei wati iwewe ndipewe zvekwangu zvakakodzerana neni ndikwanise kutsvagawo panoti pangu ndozvikunzi hanzi hanzvadzi yangu saka nini ndiri kuda umbowo wachiona wekuti hanzvadzi yangu kana pane mari yakashota pamene undozoti mari yatikashotesi yakashota pamene imari yakati yaukaenda nekunotenga stand uchipa hanzvadzi yako nehumbo wachiona nemusi wanetoro yahanzvadzi yangu ndichimupa mari zvese ndo zvandiri kudawo pano ndatenda ndina sisi namabhudhi wangu sisi vari Zimbabwe. Njalo. Akakona chakamira vachifungwa vachiuya kubvunza kuti ranzini chikuda zvakuyata muchaka. Chiregerai. Zvese ndazvina. Unoona iki. Loya. Nyumnyuna. Simungaitwa. Une família aqui? Para 3 months. Vai. Eu pago família. Já dzuka kumashuri, ndodzuka panyaya. Dai ndangona vabereki veyavo. Ndakuoneka naipasi. Bvunza mubvunzo wawabvunza ndipindure ini. Ranzi naferero amamwana muchikuda yakata muchada. Inini mushako ndikutoda. Nyarara. Asi magariro chete. Nyarara. Ndi mukupindura. Wazvinzwa zvinonetsa nyaya ndichafonga panapa asi ndasaipera inozouya muswano mubvunzo wanyorwa pasamuniti ndichaupindura waari kunzi uchiri kuda here uchiri kuda nofana already wakapindurika sei wakapindura uzwi yakaisa mimba pamimba ndosaka ndatiwo usabvunze mubvunze already uyane mimba nyaya iri pakati apa kana kupesana asi pano nyaya yekuti pano vanhu manoma vari kufamba munzira yemumwe uzwisa nonyaya munhu ari kufamba panzira isiri yake kune mumwe munhu ukaroora sokuti unogona kuroora mukadzi anokusimudzira unogona kuroora mumwe mukadzi pana sura musha unogona kuroora mumwe anosimudzira musha wake unogona kuroora atezva unosimudzira musha wake zviriko zvinhu zvizvi unogona kunge uchishanda stereki but musoro macho musina zvirimo unosangana nemunhu anokusimudzira pakatanga dambudziko ndepekuti dai uya asina kupfeka matrauzi paakapinda mugubhesi dai akangoita chigumbura asi chiri kupisa ake hembe pakurara dai pasinaita dambudziko kunyepero changamire chino chikunyepa kana achinyepa taada kuti tikuudze zvamunofana kuti mukadzi wako uya anokuda zvinzwa asi anofana kuudzika kuti iwe ndiwe baba zvinzwa anofana kuudzwa kuti ndiwani ndini baba ndiwe baba zvauri webaba unofana kuziva kuti ava ndani tamani wazvinzwa muudze kuti ndini baba ndini baba iwe muudze kuti ndaamai ndiamai nhasi handisi kutongai kuzida kutaura nyenye yakanaka stereki ndoda kuti muende mukasvika kumba hana anorara akapfeka vanasi anzwaka chikonzero vana vamuri kuchengeta iwone vana vako yano vana vani vake vana ive vachakuchengetai zvinzwa ende vanhu mukapopotana mukatadzirana musaisa ana atezvara mukati ende musaisa hama dzomurume musaisa hama dzomukadzi nyenya hapana nyaya nyaya yekusaziva chata munofana kudzoka paposition kuzvinzwisa iwe ndiwe wakamuda zvinzwa kusenza kwokoro ukaramba uchisevenza usarekera zvinzwa zvamuri kuti imba munotsemura imba haitsemurwe imba ndeyeni mese muri 2 Sati marenda ndikwanise nokuti mashoko andiri kudzwaka mukadzi byangu akaenda anditika asina nhasi ndingangoti kose zvinongonzi panoti amachido
asina nasi chawakasiya machido akataka teerera unzwe saka ndinoshaka ndisishaka teerera unzwe mama zvamachido zvakadarika tine way forward ndosaka mauya kuno azvinzwa atora nguva achitaura pano zvataramba paataura tazvigamuchira iwe wataura pati taakuona zvinopedza dambudziko endai mugara kumba kwamunyasa ati kutongei zvinzwa mudzi madzimai kuti tiri kuenda kugara kumba kwedu zvakanaka tisati zvatinotatadzira tofana kuwirana mudzi iwe tikuenda kunogara kumba kwedu tisati zvatinenge tatadzirana tugadzirisana bodzo zvataura ina asi tatataura pamberi pakuti ndani mama ndoda kuti muti munodzoka muswani unoda kundonyaya ndoda kutanga kuti ugerese nevana mai ende unoziva here kuti vana vakadaro havadi zvakaipa izvozvo zvinoita kuti vana vagare vakaita so ukamboona mombe kana ichirwara unoona utsi pamusoro apo kuti mumbaina kugara zvakaita se zvakanaka garai novana zvakanaka usatuke vana mukadzi anokupa bonde anokuzodza paunenge wakaomerwa handiti unorana naye mukadzi nechakamiri wakapedza kurana naye mwedzi nohafu ndati wakapedza kurana naye pano mwedzi nohafu kakurarana right ukurambira bonde here hakurambira nditaure naye ngabira iwe ukuramba bonde here ndakatoramba bhokozi yandi yakatanga kuita mwedzi akapfeka vakadzokuti saka kana vakudai nini ndomutemo here wekuti panoda baba kana kuti tese takasununguka veri kuti wabonde kodero saka kubva nhasi endai mobvisambatika mese haarando kune sinoenda mese kodiridza sei musingaende mese patikamboramba teerera ndati sei musingaende mese matakadya kare hanyara dzemwana sei musinyarara iwe sei musingaende mese kunesi iyane focha yake nini ndine focha yangu sei musingadirime pamwe chete uyu akati tisiyana nenesi yangu nekuti inini ndini muridzi wechikwereti imimi chizvionera konzero chokuti hamusi kugara zvakanaka but kubva nhasi endai kugara zvakanaka nesi yako achienda kwake uchienda kunesi kune munguva here unombotengera madzimai ako drinki kana wasvika kumba separate hongu ipaunotora ngasati kunyepa itatogora here indotenga drinki pashopa indotenga drinki iwewe indotenga wina imbosuruka isemwe kesi aivari kaende wega indotenga drinki iwe imbosuruka next payment nyaya